vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo iyi yakaitika kwandiri. Please vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri murume ari mubasa womumabasa awa echikorokoza. Nyaya yangu yakatanga sekudai so: ndakati ndapedza kunyora O level yangu, inini ndikabva ndafoira umwe wangu ndingatoti ndiye akaita zviri nani because iye akabva azobuda ne3 subject. Ndipo pandakabva ndazoti kune shamwari yangu, saka toita sei naisawira kuti tikwanise kuwanawo chingatipawo mari. Saka iye akabva ati regedzai tinge tichienda kwachiyadzwa kunokorokoza, nekuti mugore iroro avo vakaenda kwachiyadzwa vanongotozviziva kuti ivo vakaendako vazhinji vacho ndo vakabuda nenyika. Asi ini nefriend yangu takati taenda kuya hazvina kutifambira mushe, taingowana zvimapoints chete. So takati regedzai tidzokere hedu kumba timbonoona vamwe, nekuti taive taita gore rose tiriko kwachiyadzwa asi hakuna kana chakabudako. So ndakati ndauya kumba ndipo pandakaitawo munyama, ndikabva ndazotizirwa nebhebhe rangu. Apa rakanditizira risina nhumbu, ndainge ndangononoka kumudzosa kumba, zvinhu zvakabva zvandirwadza. So ndakazomira kuenda kwachiyadzwa nekuda kwemhuri iyo yandainge ndava nayo. Asi friend yangu akangoti achingonodzokera, nekuti inini ndakati kuti ndiende ndichisiya vabereki nemukadzi wangu mutsva vasina chekubata, ndainge ndichitova pamutoro nekuti kwachiyadzwa kwaisadzokewa zvekumhanya. So friend yangu yakabva yaenda ikanojoina rimwe group reimwe syndicate different from the syndicate iro ratainge tichishandidzana naro, rekuti vaiti kana vakawana goridhe votengesa then vosheya mari iya. So inini ndakati ndagadzirisa zvekuti mukadzi asarewo awane achibata-bata. Ndakabva ndatevera friend yangu kwachiyadzwa, ndikasvika ndikawana zvinhu zvainge zvava kutomufambira. Ainge atovawo nezvimabhindauko zvake, ainge atovhurawo katakishop kake ikoko. Inini ndakabva ndaona kuti ndatosara uye goridhe racho raisabatika. Ndakabva ndati regedzai ndinge ndichimboenda kunobvunzira. Ndipo paya pandakabva ndazoenda kune imwe n'anga. So inini ambuya vangu ndi herbalist. So ndakataura navo vakati uyai mukwasha timbokugezesai nemushonga, kuda kune minyama yedzinza inokutevererai ichikurondai gwara iro ramunenge muchifanira kuti munge muchizofamba naro, yekuti musazokwanisa kubatawo goridhe. Saka ndakaenda ndikatorwa nasekuru vemukadzi wangu, vakabva vandigezesa nemushonga ndiri musvo mukoma, ndichigezeswa nehanzvadzi yaambuya vangu. Ndokubva ndazochipinzwa manje mumatare maambuya vangu. Saka takazoti tava mumatare kudaro, pakabva patanga kutaurwa kuti uyu kumberi ndaona aromba. So kuti asaromba, chiitai kuti atorere shamwari yake chipo. Iyi yainge yava mhepo. Mhepo iyi mukoma yakangotaura pane chimwe chimuzukuru, mwana waamai guru, sisi vakuru vemudzimai wangu, ndiye akangokaruka abatwa nemhepo yacho. Ndokubva atanga kutaura kuti inini kumberi uku ndainge ndichizonoromba nekuda kwekuti ndainge ndichazotambudzika. Saka mhepo iya ikati sawira wangu uyo ainge aine chipo icho chaaifanira kuti ange achizotorerwa. Chipo ichocho chobva chazouya pandiri. Hanzi chipo ichi chipo chekuattracta mari. So ambuya vangu vakabva vandiendesa zvekare kune imwe n'anga shamwari yavo. So n'anga iya yakazotanga kuita mhiko yekuti ndinge ndichitorera friend yangu uya chipo. So ndakanzi iwewe uri kufanira kutenga chinhu chekuti friend yako haizorambi present iyoyo. Inini nefriend yangu taifarira bhora uye timu yedu yainge iri yeDhimbare. So ndakabva ndapinda mutown ndikabva ndatenga majezi edu ebhora eDhimbare, ndokubva ndamupa rake, inini kwava kusara nerangu. So friend yangu haina kumbofungira kuti pane chandingaita, because ipapo majezi edu ainge aita kakusakara, because taiti paya pakunonotenga majezi edu
taiwanzo kunotenga same time. Saka ndakabva ndangoti Sawira, ndatenga majezi awa, saka iwewe uchange uchizondipa mari yangu. Iye akatoshungurudzika akati, Sawira, nematambudzikiro ose awo auri kuita, dai usina kuita saizvozvo, inini ndanga ndakatoronga kuti kana ndazotenga majezi awa ndichamatenga ndakananganisana nebirthday rako, ndichitira kuti ndinge ndichizoenda kunomaprintisa obva anyorwa mazita. Aiwa, ndakabva ndangoti chingogamuchira, ndakabva ndamupa rake jezi, inini kwava kusara nerangu. So friend yangu haina kumbofungira kuti pane chandingaita, akatofara, asi jezi iri ndainge ndatoitirwa miko kudhara. So shamwari yangu yakabva yatora ndokubva yatanga kupfeka majezi aya. Saka iye paainge achipfeka jezi rake, zvipo zvose zvainge zvichibva paari zvichiuya pandiri. So iye akazoti, pane kwandakafamba Sawira, ndikaudzwa kuti hanzi kune umwe munhu uyo ari kundibira zvipo zvangu, asi muprofita uyu manje akangondipa minamato iyi. Minamato yacho yainge itori mumumotikari make. Akabva ati ndanzi ndinge ndichipedza mazuva 3 ndichizvichenura ndichishandisa minamato iyi yandakapiwa, ndokuti ndikwanise kuzoonerwa munhu uyo wacho ari kundibira chipo, because munhu uyu iye ainge achinzi ari kurakidza kuti akahwanda kumashure kweumwe weukama. Saka muprofita uya akabva ati, kana ndikagara ndakuudza zita rehama yako, uyo wacho ari kushandiswa kuti iye ange achiuya achizokutorera zvipo zvacho zvichinogadzikwa pane uyo akahwanda kumashure kwake uyu weukama. Iwewe unokwanisa kuzononetsana nemunhu uyo wandinenge ndakuudza nezvake. Saka chimboenda uchinonoshandisa munamato uyu kuitira kuti ndikwanise kuzonyatsokuona kuti zvandiri kuona ndizvo here. So mukoma akati andiudza zvose izvi, ndainzwa hana yangu ichirova ipapo patainge tigere mumotikari make. Takazoti tapesana paya, ndokubva ndamhanya ndikabva ndanoudza vadzimai vangu. Vadzimai vakabva vati, zvaizvezvi isusu hatichatombomiri. Ndokubva tatokwira tikabva taenda kumusha kwaambuya vangu. Takati taenda kumusha kuya, ndokubva tanovaudza ambuya nyaya iyi. So ambuya vangu nasekuru vakabva vati, miko yasara basi apa ndiye kuti umuuraya asati aziva kuti ndiwe uri kumubira zvipo zvake, nekuti kana akagara akutangira, ziva kuti iwewe zvinokwanisa kuzokushandukira. Saka miko yakaitwa ndeyekuti pane rimwe banga iro randakanzi ndinge ndichienda kunotenga. Ndakati ndaenda kunotenga banga iri, ndakatoperekedzwa nevamwe bamunini, murume wemunin'ina wemudzimai wangu, but ivo bamunini hapana kana chavainge vachimboziva. Takabva taenda tikanotenga bakatwa riya, takazoti tadzoka nebakatwa riya, then miko ikaitwa, banga rikabayirirwa paguva, asi banga rainge rakanyorwa zita yefriend yangu, ende banga iri rainge rakatonyorwa nemaiti maka yered. Ndikanzi ndinge ndichinyora zita rake zvekare nesurname yake. Saka inini ndakabva ndadzokera hangu kuchikorokoza. Zvinhu zvangu zvainge zvichitofamba hazvo bo, asi ndakazotengeserwa goridhe refake. Mukoma, munoona zviya zvavainge vachiita zviya zvekuti vanokutengesera simbi inenge yakakotwa nefine gold kana kuti nebronze yobva yapolishiwa. Saka zvinhu zvangu pazvainge zvava kufamba, ndakabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichiita zvegold buying. Ndipo pandakatanga kuita zvegold buying, but ndokubva ndatengeserwa simbi ndikafungidzira kuti rainge riri goridhe. So pandakazodzoka muHarare kuti ndinge ndichitengesa goridhe, kutoti mabhaya ose vainge vachingondiudza kuti idzi isimbi idzi dzauri kuzama kuda kuti tengesera. Ndikabva ndatoona kuti panapa ndainge ndatorohwa chekuseri, ndainge ndatengeserwa goridhe refake. Ndakadzoka kumakorokoza ndikanetsana nevanhu vaya vakanditengesera, ndikabva ndatanga kunetsana zvekare neshamwari yangu yainge ichindibetserawo kurwisana nevanhu vaya. Saka paya patainge tichiita chirwirangwe, zvakazoitika mukomana ndezvekuti bhururu wangu uyu iye akabva azotanga kunetsana nomumwe muchinda uyo wataiti Giant uyu akabva azowira pasi. Bhururu wangu ndokubva anowira pamusoro pebakatwa iro rainge rakabatwa naGiant. Kutoti munhu
banga iri mukoma rakangoti richingonopinda mudumbu meshamwari yangu richinomubaya mudumbu. Then iye giant akabva atanga kutochema zviya zvekutorakidza kuti vanhu vose vandainge ndichirwidzana navo ndichibatsirwa neshamwari yangu vose vainge vakatogarwa nemhepo, because vakatotanga kutobvunzana kuti nhai varume, ko chii chaitika. Giant uya ndokubva atochema achitoti please danai mapurisa, ndokusungwa kwaakaitwa Giant. Then friend yangu ikabva yafa, yakangourawa nebanga rakafanana nebanga iro randakaenda ndikanobaya naro paguva. So shamwari yangu uyu akabva azoenda akazonovigwa kwavo kumusha, haana kuvigwa muHarare. Takati taenda kunomuviga ndikanzi inini ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokapo, ava ndiambuya vangu vainge vava kundiudza, vakati ndaifanira kuzodzoka ndichizotora ivhu paguva pake. Asi manje zvakazoitika mukoma ndezvekuti pakunotora ivhu ndakabva ndangokaruka ndaonekwa nehama yefriend yangu, asi lucky enough wainge huri usiku, saka haana kukwanisa kuona kuti ndiani munhu ainge ari paguva. Iyi hama yefriend yangu uyo wandakaurayisa ainge akatodhakwa achitobvawo kubhawa, saka akangobvunza kuti ko iwe ndiwe aniko, iwe uri kumakuva uri kuitei? Iniwo ndakabva ndangonyepedzera sekunge ndainge ndakadhakwa, ndikatomupindura rafu paya ndokubva ndatiza ndisina kukwanisa kunokora ivhu riya, because chidhakwa chiya chainge chava kufamba chichinanaira chichiuya kumakuva kuya achingoti ko iwe uri kudeiko, iwe uri kudei. So now zvava kuitika mukoma ndezvekuti mweya wefriend yangu uri kundishayisa rugare, unouya mazuva ose manheru uchiti ko iwe wakandiurayireiko, naiwe wakandiurayireiko, nai bhururu ko wakandiurayireiko. Chindiri paka ndizorore hangu nekuti ndatambudzika nekungotenderera nemasango, mweya wangu hauna zororo, ndiri kurara mumiti neshiri. Chindizorodza ka ndinge ndichienda kunozorora nevakuru vangu vakaenda kare. Akati handisi kuda kuripwa nemombe, asi ndiripe nemwana wako. Mwana wako anofanira kuti nayo ange achifa achibayiwa nebanga sezvakaitika. Mafiro awo andakaitawo ndo andinoda kuti wako mwana ange achizofawo saizvozvo. So now inini naambuya vangu nasekuru nemudzimai wangu nen'anga yavo shamwari yaambuya vangu tiri mubishi kuti tinge tichibvisa mweya wengozi, asi mweya uyu wengozi une simba. Asi zvava kundirwadza, chiri kundirwadza ndechekuti iko zvino mukomanashi ambuya vangu vakabva vati nhaiwe mukwasha, it is far much better kuti tinge tichitora mwana wasisi vako then tobva tagadzika mweya uyu wengozi. But ivo vakabva vati sezvo uri mweya une hasha, hazvisi zvinhu zvekuti zvinokwanisa kuitika one day kana kuti one week. Ivo vari kuti mwana uyu wasisi vangu ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka nzira dzekuti ndinomutora obva azomboenda obva anogara pamba pavo ava ambuya vangu kumusha ikoko, kuitira kuti vapote vachimubikira chikafu chekuti chinenge chava kuzodana mweya uya wengozi kuti upote uchiuya usiku uchirara naye uchimuita mukadzi. Zvino sisi vangu variko kuJoni uko ndinoshaya kuti ndoudza sei kuti sisi ndinokumbirawo kuti mwana wenyu ange achimboenda kunogara naambuya vangu. Sisi vangu ava munhuwo wekutoti vanotozvitamburirawo uyu mwana wavo uyu agere nemurume agere kumusha kwemurume wavo wekutanga, asi still ndiri kushaya kuti mwana uyu wacho akasarudzwa naambuya kuti ndiye anofanira kuti ange achizova mukadzi wengozi. Ndonomutora sei? Because ndinotya kuti kana mwana uyu akazofa ari pamusha paambuya vangu zvinhu zvose zvinobva zvazoburitswa pachena. Mweya uyu hanzi unofanira kuzomuteverera kweupenyu hwake hwose pane kuti ndinge ndichiuraya mwana wangu. Iye mudzimai wangu ari kunditi izvi ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita, because iye haadi kuti ange achirasikirwa nemwana wake waakazvara, mwana wedu watakazvara tose. Iye ari kuti kana mukaramba tete ndichataura navo. Ndobva ndati mwana uyu tiri kufanira kuti tinge tichigara naye, but mukunogara naye mwana uyu ndichangonomusiyira amai. Ndobva ndati tete amai havana munhu wekugara naye, saka mwana tati ange achinda achinogara kumusha tichange
tichizomubhadhara zvedu each and every month ogara zvake kumusha, but ndiri kunzwa mwoyo wangu uchirwadzirwa kuti ropa rangu muzukuru wangu handingambomuiti zvinhu zvakadai. Ndava kutya kuti kana ropa iri rikangoramba richingodeuka zvinoreva kuti ropa racho harizoregedzi kuramba richingodeuka, nekuti iyewo muzukuru wangu, mwana wasisi, mwana wemukuwasha, haasi 100% ropa rangu. Kana akazowana chamuwana, zvimwe kuda anokwanisa kuzovawo ngozi kana azoshayika apa kuti ndinge ndichisacrifice vanguwo vana. Mudzimai wangu ndinoti kana ndikamutarisa, kana tichitaura nyaya iyi, anobva atanga kuungudza achichema achiti hazvigoneke kuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu. Banga munoriziva here nemarwadziro anoita banga? Tarirai, mwana anga atongerwa rufu here rwekuti ange achifa achibayiwa nebanga mudumbu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Combination yacho yakaoma kuti ambuya, sekuru zvikare nemudzimai kubira bhururu chipo. Anzi sekuru vakazopopota vakati, iwe mukuwasha, iwe muzukuru, apo pakabayiwa shamwari yako waifanira wakatora ropa rake wakamunwisa ropa rake kuitira kuti asamuka ngozi. But hanzi ndakatya mukoma nekuti painge pazere vanhu, ndikatya kuti zvimwe kuda vanhu vanozosuspecta nyaya iyi yekuti munhu anonwiswa ropa rake kana afa kuti asamuka ngozi. Is it true or not? Yeah.